vakomana vanhu musatamba nemukomana anonzi Hope Chikono munhu anyatsoziva kuti mutapu wenhau munozviziva mega, anonyatsa chikubatai nemafacts. Pane chiitiko chakaitika kuPortras naWesterling isana pena mashoko aataura anyatsokuona kuti aiwa vanhu varimo government chaivo chavazivi zvavanoita. Nobva subscribe like button on the bell icon. Anyora achiti, when President Emerson Mnangagwa announced the licensing of Starlink in Zimbabwe, he said, I am pleased to announce that I have approved the licensing of Starlink by Portras to provide advanced internet and the related digital processing services in Zimbabwe through its sole and exclusive local partner, IMC Communications. But that exclusive right has now been withdrawn, with the Zanu propaganda, the Herald, reporting that Portras said nobody has exclusive rights. This comes on the back of an internal fight within Zanu-PF to have access to the Starlink cake, which reportedly includes powerful political allies and their kids close to the president. Anobva auya akambana neevidence yamuri kuona pahendo paED Mnangagwa nepahendo paNick Mangwana anyatsoratidza kuti aiwa ED Mnangagwa akataura kuti aiwa Portras yapiwa access to provide advanced internet. Vana panapa tikuona kuti Herald inotaura chiti aiwa mutungamiri wenyika haana kumbodaro, but anouya neevidence apa anyatsi kuti zvavo zvinyatsi kuprova kuti aiwa muZanu-PF matova aiwa neinfighting iri kuitika, vanhu vachirwira mapolitical powers. Patiri kuona kuti zviri involved, noda kuti zviri kuinvolva vana vematop officials emuZanu-PF. Vatiri kuona kuti aiwa mazara kurwa mubato weZanu-PF. Tudze mafundo enyu moti kudii pamusoro penhau uyu yaitwa kana Hope Chikono. Pinda comment section medu musangano subscribe like chinotina on the bell icon.